Ukonoti chika bebe. Nhasi ndatotiza uchikoro nchitotizira iwe kutokuona. Waita bho. Tofana kumbowane time katiritize. Fanika mumzi yangu inotonetsa zvokutodaro. Saka baba ndatotiza uchikoro kutoti ndiye kuno Kusango nini. Saka. Bho. Kaiste ukakwara ndikada. Thank you. Kana. Tabasi. Saka ndasikira ndiri dombo. Yo planning. Mira, kanaka. Dosa ndakabhadhara school fees. Mama. Dosa ndakabhadhara school fees. Shamari yangu hii mama. Shamari urikuita Musango? Kuita mabhuku mama. Urikuita Musango? Mabhuku mama. Musango ere. Mira. Mama hapana chimwe chinjatu. Anditi bwana. Iwe urikangasa mwanangu chikoro. Rubbish. Nopenga stereki. Ine ndibhadhare school fees yekutambisa inini. Muchiswera mumakwama munomu. Wakazviona kupiwe. Nonsense. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana uri kuda zvechikoro waita zvechikoro. Kana wada zvemumakomo waita zvemumakomo. Unozviitirei? Ine ndichisafa inini kuswera pazuva pamusika. Kuswerera iwewe kuti iwewe udye mari Musango muno. Iwe mwana wakwani iwe. Chakubata chete. Ndichazviwana. Zvandatozviwana nhasi so ndichazvibata futi. Nonsense. Mwana asina tsitsi nevabereki. Mazivana asina tsitsi nevabereki. Kusaziva kuti mai vanoswera vanga vari muzuva kuitira isusu. Totamba muno pane future apa. Pane future here apa. Ndati pane future apa. Rubbish.